chiri kupisa chamakawabatira nhasi wozokunzwai mushure menawo. Ndini nyaya yekusaka yemwana komana ane 7 years akapiwa kiti na mbuya nembwa yekunzi mwana wangu muzukuru wangu izvi ndaunopfuwa ndezvako achizitora kubva kumba kwa amai vababa vake kumba kwa mbuya. Zvazoonekwa kuti zvipfuwo zvakapiwa vanezve ndo zvanga zvine dambudziko pamusoro pedambudziko riri kuitika pamusha uyu. Kuurawa kwazvo kwakakonzeresa kumba kwa mbuya vacho. Ndine nyaya yevana vari kuchema vachiti ivo amai vavo na baba vavo vakaroorana vakagara vese asi baba vavo vakafa. Amai vavo vachibvasara vari vapenyu. Amai vavo vari kutora boyfriend vobva vaisa pamba asi pavakaisa boyfriend pamba akauya semunhu ari kuita zvekushandira. Muchida kunzwa zvakawanda muri yeZimbabwe rambai makabata pachimuti regai katinzwe nhau mutundu watonga papodzi kana Nambia na Lusingo solo mushure menhau Papa Isabel. Ndiri muri yeZimbabwe ndichitizo dzandakabata dzandiri kutaura muri yeZimbabwe ndo dziri kuitika matimana wose nyika ino dzinobva muvanhu dzinoitwa nevanhu dzinotongwa nemivanhu kusvika dzagadziriswa nemi saka nyaya dzose dzinoitwa nevanhu. Icho kwadi paka mapindira papi ichi mkoma KB ibocha bocha marangi right. Vana vakura kune vanakomana vakaroora kune vanakomana vasikana vakaroorwa nevana vari pamba asi vachiri vadiki. Baba pamuri iyi vakafa ndati vakatisiya nguva yaMwari yakakwana vakatorwa nenguva nematambudziko then yoroshi zvadaro muri yeZimbabwe inzwai zvakuitika. Amai vachiri kuzvinzwa amai vari pamba asi chokwadi chakanaka ndechekuti amai ava vakura makore avo aningagori kutaura ingave 72 years dzekurarama. Vachirarama vaine 72 years vana vakaroorwa nevana vakaroora vane misha yavo asi vanouya kuzosangana pamba chikonzero ndo pamba pavo pamba pevabereki vachiya kuzoona amai vavo baba vakafa. Mashoko ari kubva kuvana tiri kutya dzimwe dzenguva tinonzi tatenda botswe. Pane murume akapinda munzvimbo iyi anoita zvekushandira ari muprofita. Murume uyu izvezvi akauya pamba pedu ndokutanga kugara pamba. Tikaenda kunobvunza mama kuti murume ari panapa ndiani vanoti mubatsiri muprofita. Pamba izvezvizvi zuva risati rabuda vanhu vanenge vatoungana mukugeti vamwe vatopinda mukati vakamirira kushandirwa. Pamba pari kuzara right. Tikabvunza mama vanhu vandeve zvikanzi aiwa vanhu vemubatsiri uyu ari kugarawo pano achibatsira tinogona kuwana zvimwe zvatinowanawo saka ndakamupa nzvimbo yekuita sei yokushandira. Munhu wandiri kutaura uyu anoenzana ne30 bhoni yemumba medu ari kushandira uyu mubatsiri uyu. Tikaudza mama kuti tiri kuuya kumba vanoti handidi mwana anouya pano asina kundiudza kuti ari kuuya. Wese anouya pano fana kutondiudza kuti mama musi wakati ndiri kuuya. Patinoenda kumba ikoko musi iwowo tinowanika munhu uyu anobatsira pamba achinzi nhasi ari off asipo abatsiri. Vamwe vedu vakazoenda pasina kutaura kuti tiri kuuya ikoko ndokuona amai vachiwacha hembe kusanganisira dzemubatsiri uyu hembe dzemukati vachiwacha. Vamwe kusvika vatoona kuti murume uyu ari kutopinda mubedroom ari kupinda muimba yemukati yaamai ndoo maari kurara. Chinove chiredzo chekuti murume uyu ndiye baba ndiye akufambidzana nani naamai. Asi amai tikavabvunza vanoti aiwa mubatsiri ndangomupa nzvimbo yekubatsira. Tikatarisa zvakare vana isusu murume uyu isaizi yenumber boy na 30 bhoni yomba medu mwana mudiki kuna amai vedu asi iye murume hachavanzi akutofamba chitotaura kuti iwo sokuti pamba ndipikwa marimira ari kutochiti ndini marimira akutora zvinhu zvepamba achitengesa. Kuti tibvunze mama tiri kutya munonzi mandituka munonzi matenda botso kana kuti mandinanga kuti inini ndiri nzenza asi tiri kuzviona kuti ndizvo. Asi chata kutirwadza ndechekuti pfuma yepamba yakupera murume uyu ari kutengesa
ukavabvunza mai vari kuti hapana chanotaura siyai munoti ine handisi kuzoona here kuti zvinhu zvatengeswa. Lesi tine mbudzi dzatinoziva kuti imbudzi yekwedu yakatengeswa panhenge ende munhu anotera choti kwanzi ndini vanhenge sera ari kushandisa ndo seresinimu yedu kureva kuti ndiyape baba vedu isu hatimuziva. Hatisati tataura naamai asi zviri kuti tiri kuzviona totangira papi Zimbabwe mangwana tisamuka tine mhosva. Vana ava vakawanda sei? Ifo. Yes. Vasikana vangani vakomana vangani? Vakomana 2 vasikana 2 vese vakura vakarorwa? No, vana ava i5 pane 1 mudiki ari pamba, vasikana 2 vakarorwa, vakomana 2 vakarorwa, nemumwe mukomana 1 mudiki ndiye ari pamba. Ari kugara naamai anova ndiye akuzotaura kuti aiwaka murume uyu anzorara mumba anotowachirwa nokuti vanhu varisipo vanosvika vachibvunza zvakamira sei vakutoziziva ndo zviri kuitika. Mubatsiri ava nenguva yakakura sei achigara pamba? Izvo zvipinda mu5 months. 5 months. Pakauya amai vachibvunzwa vakati kudini? Mubatsiri nanhasi vanoti mubatsiri. Vakambovabvunza here amai kuti auya kuzobatsira mhuri here kana kuti chii? Aiwa, mubatsiri vanoti ivo vakambobatsirwa ende vamwe vanhu vakutoziva kuti mubatsiri saka pano ndo paari kugara ndo panouya vanhu vachibatsirwa ndo paakabhesa. Mubatsiri ari kubhadhara rent here pamba paari kugara? No, izvizvo manje amai hapana parumboti ndipe mari rent yakashorata sei ari kuzviziva ndiani? Ndaamai vari kugara pamba. Hey, saka vana ndivaunza nyaya. Vana ndivari kuti toita sei isusu hatingakwanisi kuti baba kumunhu ari zera redu mwana mudiki ari pakati pedu asi dai vaitizivisa taiziva taizoona toita sei ende kuti twatira kuti ni baba vedu vari kuramba. Zvikanzi vana avo ngavasiyane naamai wavo kana vasiri kudaka kutanda botso ngavangoenda kune hama dzamai vanoudza kahama dzamai zviri kuitika. Ndinonzi Stuart Kambarami ndiri kunoko kuBorodale. Baba Isabel kwanzi ngavasiye zvakadaro. Hanzi ngavasiye zvakadaro kana vasiri kuda kuzoita sei kuzotanda botso. Ende pane shona iyeya ndinonzwa iye kunzi chikomba chaamai ndi baba. Kana vangokunzwa ndodana neuyo unofanira kutoti dedi. But amai havasi kubuda pachena. Vana vatona munhu anobuda mubedroom anovachirwa hembe dzinovashirwa nemudzimai zviri kuitwa nani? Naamai. Asi kuti vabude kuvana kuchokwadi kuti munhu uyu baba venyu vari kuramba handizivi kuti vari kunyara here kuti izera revana vangu kana kuti mudiki kune chii kune vana vangu. Zviri kunzi naNobet chabete pachivaka nenyama kurungwe amai avo irombe havana hunhu varikunyara nehunhu hwavo. Mubatsiri ibva ipapo hokoyo nehayoti vana ngavaende kwanana sekuru hanzvadzi dzamai vanotaura nyaya yavo. KB chiridza fesifara yekare kekuti chikomba chamai ndi baba asi amai havana kutaurira akavana kuti ava ndio baba venyu havasati vababazve ndi baba dondo. Ndimutsirewo katina segotora rifaro kamanuro rake makanjera maita kupita zuru Alfred Mafrado made kufamba Inspector Chindito mashizha twinzi bomba paplotia Traimo Liba Victor Katio Shekmene Matono Calvin Jwau Esa Kanengone Regesa Murogwaya Amake Makoni tichaona makwerere amainosa prominent mandombo Innocent Manyoso Robert Veremu Dizachi Gwedeza Elias Arumando ndinonzi Nobet chabeta pachivaka nenyama. Baba Isabel nyaya iri kutaurwa nevateereri yokuti vana vakambonopotera kunana sekuru hanzvadzi dzamai vakamboendere ikoko. Avasati vari kuda sati kutaura nyaya yedu tiri kufungidzira dzimwe dzenguva vachava vakubvunzwa kunzi vana vasvika nenyaya yakadai once yangobvunzwa kubva kunana sekuru tatova nemhosva kuti mune zvamakaendesa saka mandinanga. Kanyamba nabhozvo vana avo ngavasarwe shanje dzababa vakafa ngavasiye amai vazvifadzwe vadekedzerwe hanzi vafadze miviri yavo vanoita ngozi vakabvunza amai chakashata chete ndechekuti hanzi ndechekutengesa zvinhu zvepamba chete zviri kuitwa nemubatsiri uyu eji haina basa rudo ndore vaviri ndinonzi Warren Ndoro ndiri paEastview. Baba Isabel asi pandiri kuda pane nyaya ndive kuti kana munhu auya pamba ichisiri secret right kana dai vachibuda mama vachienda kunoita zvinhu zvavo kunze mama vaunza munhu pamba kana auya pamba achisiri secret ngavachiudza kavana kuti ava ndi baba venyu ava asingada hake urika kuuya pamba achiti handiendi kunoti baba kune munhu akaenzana neni oenda hake asi anenge achiuya pamba anotora achitoziva kuti ndiana ndi baba manje mama vari kuramba vasi kubuda pachena zvikanzi mubatsiri ko midziyo property iri kutengeswa iyi sei mubatsiri ari kutengesa property ndi baba akapamba
Alright, maybe mati midziyo kana kuti property iri kutengeswa inosanganisira chi? Kusanganisira zvifuwo zvakafanana nembudzi. Okay. Dziri kutengeswa. So far patori nembudzi ndikuona kuti 3 dzakatengeswa nababa. Dzepamba ipapo kwete dzakashava iye achishandira vanhu. Kuti mbudzi idzi adzina here kupiwa mubatsiri uyu nevanhu vakashandira. Aiwa, mbudzi dzepamba dzakabatsirwa ndosaka vanhu vachikomblena. Zvavakaona zvakaedzerwa aiwa. Zvakayekwa ari kutosvika zvimwe apana chinhu chinoshamisa vakachitengesa akazotengesa kusanganisira zvepamba. Regai tinzwe kuti wadiwa vateerere vanoti kudini kubudikidza nenyaya iri kubva bocha marange. Asi pari zvino muri yeZimbabwe nditenderei katimbopinda muchitoro nevasawira kunopotera kwanana sekuru. Chokwadi chitore mameseji mukatarisa vanhu. Mameseji akawanda ari kuti zviri kuitwa nevana ngavadzikame. Asi mukatarisa vanhu vari kuisa mameseji iwawo avazi vakadzi. Vakadzi vari kutaura kuti zviri kuitwa naamai avo vari kurasika munhu wemudari kuenzira dhatso achitengesa fuma. Vamwe vacho vari kuti ichokwadi here mai vazvipira kutora chikomba kuchiisa pamba pane varidzi. Wanzi kunyangwe murume akafa but pamba pane varidzi ndokusaka paine vana. Vazvipira here varasika sei njere kutora chikomba kuchiisa pamba zera remwana wavo. Endi chokwadi murume uyu mubatsiri uyu angafambe chokwadi achiti ndini marimira. Ndini marimira. Kuna maIsabel. Kuna maIsabel. Iwe chikombe iwe. Iwe wakaita kunochinja sene mwerewe. Imosoke. Amai. Oshara. 071393 Embabwe ndirimo mukati mekufafadza mukati mekutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino. Ndinoziva kuti muningi makabada chimuti muri mukati mekufamba nacho muri yeZimbabwe. Chikonzero charemera dzinza chiri kuita kutsudzura chiri kuita kufafadza chikonzero charemera dzinza muri yeZimbabwe. Nyaya yandinayo pana nhasi rega ndingotizo wamukaseka paka mapindira papi chinoi chekuchinoi chiri kuti kudini. Inzwai muri yeZimbabwe. Amai vakaita vanakomana nokona kuita iwo 5 hapana mwanasikana vese vanakomana. Vaita vanakomana nokona kuita 5 1 achibva ashayika ndokubva kwasara 4. Vana 4 vandiri kutaura vese vana vakaroora vane mhuri dzavo. Pavana 4 apa 3 vana ava vane misha yavo vari kutogara mamisha yavo. 1 wanakomana uyu ari kugara pamba pevabereki nevabereki vake. Akuti sekunonzizo vabereki vakuti kurei ndiye achasara achigara navo nekuti ndiye last born rigoto ravo. First born ane vanaona kuta 3 vakomana 2 nemusikana 1. So vabereki vevana ava baba naamai baba vakafa kuchibva kwasara amai. Amai vakaenda kumba kwemwanakomana mukuru ndokusvika ikoko vachitizwa kana vakaona first born yemwana wavo idangwe ravo vanomusumudza vanomubereka vanoti apa ndiri kuona vamarimira ndiye murume wangu. Yes. Endakabva apiwa zita rasekuru. Kana ndakamutarisa ndiye mwanakomana mukuru kuvana vangu ndiye murume wangu uyu ndo vamarimira. Yes. Pane mafavors akawanda nezvaanoitirwa nemombe kunzi kudanga kwekwa mombe anoipiwa ndo baba ndikarasa uyu ndarasa mudzimu. Ndokubva vatora mwana uyu paholiday ari grade 1 zvikanzi zororo ngauye azogara kumba. Ndobva aenda kumba achibva azotorwa kunzizo anofanira kuti aende kuchikoro. Vakambhengi vakutora mbana kuti ngagarirwe zvikanzi mama chikoro chiri kure plus imi makura amungazozvigone kumuka kuseni muchigadzirira mwana akuwachira mwana kuita sei. Aiwa mwana anouya holidays chiunzai mwana kuroko mwana achibva aenda. Mwana akubva ikoko zvikanzi aiwa ndoda kumupa zvifuwo zvake. Ndobva apiwa kiti ndobva apiwa imbwa yakaenda naye kumba. Right. Vana matorera vakazviita mukoma KB vakatora sechinhu chekuti ane zita rababa ende mbuya vake vanomurespecta nekumurumbidza kuti ndiye murume wangu uyu. Saka vakazvitora kuti zvinhu izvi hazvifaniri kukanganiswa. Zvinhu izvi zvabva kuna mama vacho pamuzukuru wavo hazvifaniri kukanganiswa zvinopiwa chikafu nenguva. Ende kukamana kachiti kiti yangu imbwa yangu kusvikira imbwa yakura. Izvi zvekutaura kuno kwatiri kuita mwana uyu amu 9 years zvakaitika aine 7 years. Okay. Amu 9 years ari mwanakomana pa 9 years izvezvi mwanakomana mukoma KB
atanga kurwara kwakuita mwana uyu ari kubuda musana. Ndinovimba kuti vanhu kana tichiti munhu anenge achinzi ari kubuda musana, tine zera rinonzizo vana vanobuda musana. Kana wasvika pazera iri ukaona kubuda musana zvakutotyisa nekuti kashoma kunzi munhu mukuru aite sei abude musana. Ndokutaka kurapisa mwana uyu, pavanomurapisa mwana uyu amai kwanzi mbuya vanofona kuti murume wangu aita sei, chii chiri kuitika, murume wangu ari kurwara aita sei, murume wangu ari right here. Kana kuti avabvunze kuti ari kurwara vanofona kuti mamuka sei, murume wangu ari right here nasi, imbopa ifoni titaure naye sei. Mwana uyu ndiye anotozotaura achudza mbuya kuti magogo ndiri kurwara, ndiri kunzwa chakati. Toita sei? Vanobva vauya ivo nemishonga, rapai mwana, vakangoya nemishonga zvatodarika, mwana ubva apora. Mwana akazotanga kurwara zviye zvekuti ivo vanga vasisa uye mushure mekuti pane kutaurika kwakaitika kwokuti muroora akuenda kuchechi. Muroora achibva ine nemwana uyo kuchechi, amwene vachibva vafona vari kumba vachiti izvo uri kuenda nemwana kuchechi mwana achimborwara, ingawani ndiromboyeko kundichirapa mwana achipora, kuzvamakwinisa kuchechi ndizvei achipopotera muroora. Muroora akati muroora angatiudzwa kuti mwana uyu tiri kutomuona atori murume weumwe munhu, asi nzira yaari kushandiswa nayo haasi kusangana nemunhu wacho vakatarisana sekuti murume nemukadzi. Iye pachake mwana uyu atori murume weumwe munhu. Hei, ari munhu ari kutopinda mumba achitoita bonde nemunhukadzi, asi nzira ari kusanganiswa nayo haasi kusangana nemunhu uyu, ari kusangana through mhuka. Iye ndiye ari kuitwa mudzimai nechipuka. Nguva yanikachita mudzimai nechipuka, iye ndiyo nguva yanikachita bonde nemunhu uyu. Constable Mbuzana vakaipa song inonzi hotspot. Yes. Ndo pandakaona kuti nyaya yekuhotspota zvinongobata uri kure, unenge wato hotspotwa. Mukatarisa nyaya yacho ndiye kuti mushonga wakaiswa pamuzukuru wakatangira kuimbwa. Imbwa ndiyo iri kushanda nemwana usiku semurume nemukadzi, asi iwo pachavo nguva zvinenge zvichita mhuka iri padhuze nemwana uyu zvinenge zvichitobata kwavari kuti mwana uyu ndiwo nguva ritoita bonde nambuya vake. Kana vaita izvozvo mwana uyu mangwana ndo paanomuka achinzwa musana. So munoranzwa nyaya iyi ndokunzwa kuti vamwene vako ndo dambudziko. Murume wemukadzi uyu ane hasha, anogara achirwisa mukadzi dzimwe dzenguva. Mukadzi aitya kuudza murume wake kuti yei pandiri kuenda kuchechi ndo zvandiri kuwana, ende kuchechi kwacho kwaienda mukadzi chete, murume wanga asingaendi. So mukadzi zvakamunetsa kuti murume wangu achazvinzwisisa sei kuti kuchechi kwandiri kuenda ndo zvandiri kubata. Haazofungitira kuti ndindi aenda ndikaudza maprofita kuti vataure zvinhu izvi. Iye mwana achirwara. So mukadzi akazosvika pakuti kumurume, baba mwana kurwara kuri kuita mwana ka ini ndiri kuenda kuchechi, pane zvandiri kuudzwa zvacho. Shoko riri kuti iyo kubuda kwazvaita pamwana uyu zvinhu zvikurwara, chirwere chikurwara mwana ichi chiri kuuya kwamuri. Chainzi chaitofanira kuuya kwamuri, ameno zvakazoitika mwari wenyu nemudzimbe wenyu ndobva zvaya kumwana, asi kwamuri ndikwachaitira. Saka chichibva kwamwana apa chiri kunzi chiuya kwamuri, ndo zvandasangana nazvo kuchechi, kuti udzai murume wenyu ambobatsirwa anogona kuita sei kukanganisika. Murume achibva abvuma akati rega ndini kunobatsirwa. Aenda kunobatsirwa mukoma kepi, ndo pakasangana nawo suka chiudzwa kunzi mwana wako uri kuzviziva here kuti atori murume wemwe munhu bate munhu mukuru kwaari. Ndiye Tinokupai akapa mwana uyu imbwa nekiti ndamai. Sukanzi ndamai, sukanzi ndo pakatangira nyaya yese. Ndokusaka mwana uyu achirwara musana, pari kurwara musana paipa mwana ari kutoshandiswa. Hei, zvikanzi toita sei, zvikanzi ndinokuonai munotozvirespekta zvinhu izvi, munozvichengeta, muri kuchengeta zvinhu zviri kukanganisa mwana wenyu, asi zvichibva pamwana zviri kuuya kwamuri baba. izvozvi imbwa nekiti zvichiripo. Aiwa zvichisipo manje. Zvikanzi zvinezvi zvoda kuti zviurawe. Zuva ravakapinzwa munamato kunzizo tiri kuuya kuzoita munamato pamba penyu. Zuva iroro vakaudzwa tinozi munamato pamba penyuka vakabva vapiwa zuva sokuti musi wemande kana kuti musi wesonde vari kuchechi. Musi wechitatu tiri kuuya kumba kuzoita munamato.
musi wa Sonde maneru amwene vakapindira pamba achiti ndaya kuzotora zvifuwo zvangu. Baba bari. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, Deep down, Yemeni oh, varoira vana piro bumba. iwe Kanyemba na bozho icho chakuchinhoi amai avo vanoroya masikati machena. Zvipfuwo zvaipiwa kamwana zvakagadzirwa naamai vane chekuita nekurwara kwemwana uyo. Ndinonzi kuda bunu ndiri panamba 8 Tsande Close muFakose. Ndo zvakazobuda pakaenda kakunonamatirwa baba vemwana uyu, pakanobatsirwa ka baba vemwana uyu naamai vemwana uyu kuti mwana wenyu ari kushandiswa, asi tiri kuda kakuya kuzoita munamato pamba. Vangopiwa zuva remusi wechi musi wechitatu apenga iri Sonde kuchechi achinzi musi wechitatu tiri kuzonamata. Musi weSonde wachibva kuchechi vakaona amai vatori kukumba vapindira saka tauya kuzotora chii ndazotora zvifuwo izvi zvakurisa rinofanira kupiwa zvisaizi yake zvidiki. Pazvakatorwa mhuri yeZimbabwe vakakwanisa kuona zvinhu izvi havana kuzokwanisa zvakare kuzvibata zvinhu izvi, vakatozotaura kuti aiwa ini handichakwanisi, tsvagai mumwe munhu anokona kutora zvinhu. Pakatozouya vamwe vanhu mukoma KB vakauya kuti zvinhu zvinofanira kuti zviite sei zvigoteiwa. Zvikanzi zvoda kuteerwa pamwana kunyange zvakaenda ikoko nokuti vakazvitora zvikaenda kumba, asi kumbaona zviri kuya zviita sei zvichitamba naye ndobva zvateiwa. Inzwa zvinhu zvinorwadza mukoma KB. Amai vanga vane mombe dzavo, amai vanga vane mbudzi dzavo, amai vanga vane huku dzavo, vanga vari murungu pachavo mhani vakasiyiwa vane zvinhu. Munda wavo wairima netrekta yakasiyiwa nemurume anga vane zvinhu zvake, vanga vane purazi, vanga vane mashopsi, asi ari munhukadzi. Nzvimbo yavaigara vaitonzi Queen, vaifamba nemotikari vachidhiraivhiwa, vanga vane tunhu twavo. Musi wakateiwa, but mubatsiri akashevedzera akati patori nemishonga nemhiko dzakaisiwa mumwana aindiswa kuholiday zvakadyiswa ndo zvine connection yekuti kana mhuka dzikachida kutamba naye pane magnet ndopandiri kushedzera pehotspot apo. Pane magnet yekuti kana akarara chiro akaita sei anotomuka achitamba nezvipfuwo because mushonga wakadyiswa ndiwo unoshandisa apa uchizokonekta kwavari iwo. But taona kuteera pamwana ndobva teerwa pamwana. Amai ndobva dzamuka kiti nembwa dzakafa ikoko. Zuva rakafa kiti senhasi apanoda 2 days mombe dzikafa muka dzakafa dzese. Ndiri kukumbira mhuri yeZimbabwe dangara munoziva kuchinhoi denyoroshiwiri bhinefo wakachiwemba communication handichachi kuzvitaura chikonzero. Ndakatozosvika pautaura namai ava amai vachitaura navo vakandipa shoko rokuti vanhu vanofanira kuti vanamati. Makafa mombe ngani? Makafa mombe dzinokona kuti aiyo 18 mombe dzakamuka dzakafa mudanga 18 dzisina kudyiwa dzakachererwa pasi dzakaraswa, asi vachishimedza kuti anoda kudya ngadye zvake. Mwanakomana nova ndiani mwanakomana uyu mukoma KB atori nechechi yaari kunamata izvezvi. Ane chechi yaakuenda izvezvi. Vekuchechi vai vakanodzaka mudzimai nemurume kuti mwana wenyu ari kushandiswa, ndiwo here vakazoya kuzoteya? Havazivo vakauya kuzoteya, asi ndo vakavaudza kuti apa tichasvika apa bati endai munoudza ava vanogona kukubatira basa isu ataguma apa takurasika apa kutorwa kwaitwa zvinhu panapa ndo patakanganiswa, asi vari kwavanogona ndo vakanotipira kuti endai munoona vakaita sei vanogona kubatsirai, ende zvichokwadi kwavakaenda vakabva nobatsirwa. Saka izvozvi katsi nembwa zvakafa pasina 3 days kuchibva kwafa mombe dzese dzanga dziri mudanga. 18 mombe dzakafa mudanga kusanganisira mombe dzinokwana kuita 3 dzakarendeswa zvezvo kunzi pane vamwe vanhu vanonzi torai mombe dzemuchirimisa muchifudza. Vakapiwa mombe dziripo 4 but mombe dzapiwa dziripo 4 1 yakasvika ichifa nechirwere kukasara 3 dzacho dzakanga dzaendesiwa ikoko dzichirendeswa ikoko dzakafira ikoko.
endi mama gogo vari kubvuma kuti vane chekuita. Kutaura kuti kuti bosho vanhu vanofanira kuti vana mati vazive Mwari. Kone maka yegogo avana chavari kutaura asi vanhu ngavazive Mwari. Vanhu ngavazive Mwari. Mwanakomana izvezvi asati apera kurapwa chikonzero musanaka wakapedzisira wakabuda bhatiko zvinotodzokera bhat anotaura kuti handisi kurwara andisi but akatozobuda mwana achitoti kwanzizwa pese pandinorwara nini gogo vanotouya usiku ndichitovaona vachindibikira ndichidya. Hey 0713938538 ya vamwene avo vane huroyi hwemhando yepamusorosoro ndinonzi tibazi padomboshawa pamverechena pariseko padomboshawa ari kuti nyaya yekubocha marange iyo hainetse nyaya yekubocha marange iyo hainetse. Zviri kunzi naDouglas Chakonda vakomana vana avo vari kushushikana kuti chikomba ichi chaamai vangachidzinge sei pamba. Handiti chikomba chiri kutengesa zvipfuwo mbudzi vasina kuwirirana. Ngavaende kumapurisa vanoripota kuti takashaiwa mbudzi dzedu 3. Mapurisa pavochaita tsvakurudzo vanenge vachiziva kuti mbudzi dziya dziri pakati. Vosvika vobatwa vanhu vaya. Nyaya yonzi imimi mbudzi makadzora kupi takadzitengeserwa nakanyemba. Kanyemba ndio chikomba chani chabai. Mapurisa osvika otora chi bata munhu wavo otora munhu batai munhu hanzi zviri simple. Amen kuti zvinoitere Zimbabwe ndio zviri kutaurwa naSalisbury Douglas Chakonda. Amen baba Isabe munoti kudini? Aichokwadi izvozvo. Chakonda anenge atenderera zvakanaka zvinoda kutresa izvi. Amen. Amen. 0713938538 0713938538. Ai Craig kuchinoi. Okay, all right. Chekuchinoi all right. Regaindiedza kuona message. Chekuchinoi kwana mai Craig chine masofa panze KB na bosho. Vanhu munodarireko kujata kudaro. Nai hey, all right. Ita happy birthday kuna Victor Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekutsudzura dziri kuitika matima anomosa nyika ino. Rega ndifambe nacho chimoti muri yeZimbabwe wamugaseko nyaya ndinayo pana paendera kutaura mukoma KB. Dzimwe nyaya dzoita senge dziri nyaya dziri izi asi kana dzazosumuka dzakuzoita zvoitika zvakuitika mukati menzvimbo ndo panofunga vanhu kuti vedu wei ngadzitike baba ndokubva vaita vana vavo vanokwenda kuita 7 pa 7 vabuka first born ndokuita mwana wekutanga ndokuita mwana wechipiri ndokuita mwana wechitatu vana vachiuya pamba bhati vasina baba ndokungosvedza mhuri sendobvaunganidza zvikanzi maIsabel gara pasi nevana apa Isabel gara apa wakaita Roda ukaita Stephen ndasi una Morgan vana baba vana vari kupi zvikanzi handisi kuziva ndaijutwa kana kuti ndainyeperwa dambudziko ndimai vako iwona mai vako vese bhai pano aish ndime problem mwana uyo angamitiswa katatu pano uripo pakamitiswa pekutanga rakariri dambudziko imistake ndinozvibvuma kwapakamitiswa kapiri wakamudi kudii ikuzviyo zvikatatu wakamudii makuita business kuti ndichishangita vana ava panapa ndiwe dambudziko handina kuve kugara nemwana uyu ndingamuudza here nyaya dzakadai so idzi handigari naye iwewe enda unoudza vabereki vako kuti ndarambwa nokuda kwemwana asiri kutevedza unhu aite vana vatatu panapa ndobva aenda ndechekubisi nyanga chinzwa imaisi zvikanzi nababa ini baba ava ndakavatsvaga nokuti ndakambotora nyaya yekuita kuti zvairi zvingarambirwa here mhuri zvikanzi bosho it's not a mistake to do a mistake but it's a mistake to repeat a mistake. Ndibaba zvikanzi ndapedza uyu mwana uyu ane vanomurayira kana vachikonawo kumurayira anoita sei saka anomurayira neanomurayira newacho waari kurayira vese vasingawirane ngavaende vaite mabasa avo ndokusaka ndavadzinga pano ndapedza handidi kutongwa saka izvozvi mudzimai akadzingwa pamba nemwana wake nevazukuru baba vasara vari kugara naye ndakutotsvaka mumwe mukadzi kana asina hunhu futi anoenda ndiwe here matongero vakagona here mwana ndiye akatadza here kwaamai vafirei amai vakatadza here nyaya ingaitwa sei kuti musha urambe wakambira
10 euros. Nyaya yaunzwa nani kunefenyuro? Nyaya yaunzwa na Amai. Amai ndio waunza nyaya. Ndakadzingirwa nyaya yemwana pamba. Ini pachangu kusvika ndaita vana vese anombopeda nochikomba. Andina mugadzi wadare remakuwa. Andina kumonzi ndakatadzira vana tezvarana naamwene vangu. Ndakakura ndiri right nepamba pangu kusvika kuti vana 7 nguva yakareba. Kuda kuti ndakagara zvakanaka pamba. Asi ndadzingirwa nyaya yemwana. Hey, ndizvo here. Wamuka seiko kunyanga ikoko Stanford taibu ndozoti wakachibata chimuti nemuzukuru wako matikamba kanjani tindo tendai masanu mucheke mukuru Maximo manjenjenje tantani na bonzo makapenga ndisu baba na Amai derezina ayo tata nyambirize kuchinoi mai gogo kuchinoi vane 72 years. Ndiwo bekushandisa muzukuru. Kushandisa muzukuru wani 72 years. Ndiwo kushandisa muzukuru wani murume akaita sei vane murume akafa bekupa mwana muzukuru khiti nembwa. Muchitaura navo hamuna kuabvunza here kuti iko kuchinoi kana kuti nzvimbo yavanogara hakuna here varume vezera ravo? Pane zvimwe zvekuti unozodzika mukoma KB nokuti izvo haisi nyaya yekuda murume. Inyaya yemushonga iyi. Hai baba Isabel. Nokuti kana uchida murume ka unokombiswa zve ari pasingakombiswe here. Ameno. Mwana ana kukombiswa kawe. Ari kushanda ende zera rake arisati rakuziva nyaya idzodzo. Ende hasi kushandiswa achiziva ari kushandiswa akarara. Ende ari kushandiswa nemushonga. Haisi nyaya yekuda murume iyi, inyaya yemushonga. Vatori nezvavari kushandisa. Haisi nyaya yekuda murume, inyaya yemushonga. Bozo na bonzo sando dzenyu po rikiti bvu ndinonzi Gidza Kamanura moresa baba na Amai vangu kwa nyamuche murume akadzinga mudzimai nekuda kwekutika mwanasikana akamitiswa ane vana vatatu vasina na baba ari pamba apo ndiyo firstborn pavana 7. Nyanga baba avo vakatonga nedemo. Hanzi kutonga nedemo kwa wakaita mukadzi aifanira akakupa mwana musha wake aite zvanoda ari kumba kwake moresa Bernard Karawanda sekuru na mbuya vashoni tika ndite vana 7 nemurume aiona hunhu wangu. Right. Andina kugara ndapomerwa cheupombwe. Andina kubugara ndabatwa neboyfriend. Andina kugara ndamboita kana message. Toenda patsika dzepamba. Hama dzemurume wangu vamweni navatezvara ndaishanda navo zvakanaka vana complain kumba kweda kuna kubagara kwaendeswa nyaya yekunzi mwana wenyu kuno ana hunhu ndaingori munhu akanaka asi nhasi ndadzingirwa mwana ndizve. Right. Mudzimai paakadzingwa nemwana nevazukuru akamboendere kuna natete hanzvadzi dzemurume kunotaura nyaya iyi. Nyaya yakatinda kuna natete vana tete vacho vakatonziwa futi nemiwo futi hakuna mwana asikana anokwanisa kuita boyfriend yakasazviziva maitozviziva nemiwo andikudei padhuzi. Ava baba vari kutonga vari pachigara cheushe Kanyamba na bozo ambuya avo muroyi vakatouraya mwana ndinonzi Panashe Muzerengwa ndiri kubhoera muti usina zita pahumambi ndine mudiwa wangu despite manje yakachibata chimuti. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri bandiri makadibe kupfapfadza mukadibe kutsudzura tiri kuitika matima navose nyika ino wamukaseko paka Harare Hopli Harare chiri kuti kudini ndinzwire muri yeZimbabwe rekani ngoti wamukaseko omusimo Marisa aripo zvake apo pamutoko apa chimuti akabata kwanza handiri mutoko shaishaka rasa dzematare pamazoro pamwe chete na Constable Masokose varipo pawhatsapp kai ndakachibata kuti sajendi chitatu kwanza ndichisindiracho baba pati pahopli pane mashoko muri yeZimbabwe pane murume akaenda kunoba kunzvimbo inonzi Dartmoor Farm achibva munzvimbo yeHopley. Right. Ndokuenda kunoba huku dzaakanoba huku dzinokandira mazai ndokunoba huku dzinokwenda kuti edzo 15 ndokuya achidza kusunda nebhara ndokubva aisa pamba ndokutombokandira mazai ndokutombodya. Apedza kudaro muri yeZimbabwe vagari vari kunzvimbo yekuDartmoor Farm vari kutsvaka kuti huku dzakaenda kupi vari kupomerana Daniel Roshwiri Benefo vakachiwemba communication iri tiforo Zokorore ine simba iri tiforo muri kuti pane murume
yese akaenda kunoba yese huku dzinokandira mazai achibva uye nadzo pamba dzikatanga kukandira futi mazai akatombochika mazai right vakanoba kuya vanhu veko aiwa vari kupomana uroyi kunangana kuti zuro ndakambodarika pano uyo anenge aimbodzichiva uyo vari kupomana vasi kuziva but huku dzakabiwa dzichibva kuDhatimo Farm dzichina munzvimbo yeHopley ndo madzakaenda. Zimbabwe vateereri vangada kuziva kuti Dhatimo Farm iri kupi right irimo mudhuze nekuHopley okay paDhatimo Farm right zvadaro mhuri yeZimbabwe inzwai zvadaro murume uyu kuzvinozvi akurwara nyakubawi nenjere huku idzi ndakadziba kuDhatimo Farm ndiko ndakadziba idzi ndakadziba panhengi baba huku idzi dzimwe dzenguva anokwanisa kutogara akashama huku idzi vharirai huku dzangu idzi huku hadzina kusvika idzi huku dzina chikafu hapana mazai adzakandira here ndofunga maane 7 ataura nezvehuku musi watanga kutaura nezvehuku idzi chirugu chaka chakaisiwa huku ndobva chabheba ndobva chatsva hey pasina kuonekwa kwapamba huku nechirugu zvese chibva zvafa iye chibva changa kurwara nenjere hama dzemunhu idzi dziri kuti handisi kunyatsoziva kuti tizive kuti zviri kutaurwa nemunhu wekuti ndakaba huku kuDhatimo Farm ndizvo here kana kuti hazvisi vari kureva vachiti izvo hama yedu zvairi kurwara Dhatimo Farm kana variko vakabirwa huku dziri kuHopley ndokwadziri iye murume akanoba huku uyu izvozvi ari kurasika njere ichokwadi haasi kutaura here zita kana kuti pamba paakaba huku ari kutaura nzvimbo alright nzvimbo ndokwandakabva nadzo idzi ndokwandakadzitora huku idzi ndokwandakadzitora dzine mazai zvimwe zvanotaura hazvinzwike kuti vachiziva kuti sezvo akurwara nenjere zvaari kutaura zvimbori izvo here kana kuti hazvisiri izvo asi zvimwe zvezvimwe zvaari kutaura sekuti huku idzi ndakadziba kwakati huku vari kudziona zvisho kuti huku dzakauya pamba asi zvimwe zvozvo ndakazviba kuDhatimo Farm ndakadziba pakati ndizvo here kana ndazvisiri izvo vakuti kuti sachizisa kuti vaduwei hama yedu iri kurwara kunoku kana vari kuvakabirwa huku ngatisanganei kana pane zvino kuti zvoitikwa pakatsva chirugwi changa chine huku chokwadi huku hadzina kutsva hazvakatsva zvese nehuku dzacho zvese zvakatsva chirugwi chichitsva iye achitomhanya bani semudzambada tirove bagatsikatsika aniriya maikano tirove gakumbira aniriya iwaiwe tirove aniriya iwaiwe tirove gakumbira aniriya maikano tirove aniriya maikano tirove aniriya iwaiwe tirove bagatsikatsika saka kana pane vagari vanogara kuDhatimo Farm vakabirwa huku dzemazai vakananga paHopley imimi munadzo renhamba dzehama yakaba huku ichokwadi saka unokwanisa kubata alikwanisa kundibata baba isapewo nhamba dzenyu zinoti kudini vaiti muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata panhamba dzangu dzisina chipomero ndati nhamba dzisinganyadzise ukabhipa haikwanisi kupindura ukafona tinotaura tose kana zvauri kuda ndinazvo ndobva ndakupa asi vanenge vachida kundiponera vedu weye handidi vanoti halo makadi tinoti halo makadi ndiva bhozho here kungoti ndini bhozho wakutotsudzura zvauri kuda wakutotaura ii nhamba yebasa mamwe mafoni anenge achitorera tobva tatsudzura tobva tapedza kana zviripo zvobva zvaitwa nhamba dzangu dzinoti izvo uyezve itova nepopwenyu nebeba chikonzero kana taakutaura handisende meseji kudzora kwauri ndinoshevedzera uchinyora 0771 545
025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti izvo 0736 26 35 36 0736 26 35 36 panhamba dzimwe yezimbabwe ndati fonai vedwe musabhiba havasati vapedza baba Isabe vachirimoka mustudio pari zvino ndibvumirei timbopinda muchitoro nevasawira vedu veReki Femi Ministries Pastor H Muchefa vapindira kamustudio chitaura ari kuchema kuti upenyu hwangu huchanaka here, business rangu harisi kufamba, vana vangu vapinda madrugs, vana vangu vachanditeerere, marriage yangu yaparara. Umwe ari kutaura kuti mbereko yangu ndichaitawo mwana here muupenyu. Ndaitaura the other time nemutestimony yemukadzi, a family yakange ine almost like 19 years vachigara vese vasina mwana, but vauya kuchitana matanavo vakatiwa zvakanaka naMwari. So Mr. Kebeti kutaura kuti aiwa, as long as une dambudziko rikukunetsa, mhepo dziri kukutambudza, dziri kukonzerwa mukati memusha, aiwa kuReki Fem is the home of deliverance, it's the arena of testimony. Auya aiwa zvake zvinoita zvakanaka. Munowanikwa mazuva api nenguva dzipi kuReki Femi Ministries? Tere kuwanikwa zuva rega rega. Epapa panhasi tatanga na 7 mangwanani tanga tatopo pamuzinda wedu. Ndava kune vanhu vakawanda vanga vauya vamabva kwamutoko vabva kupi nekupi. Aiwa every day tiri kuwanikwa nekuwanda kwevanhu zvinenge zvakanaka kuti usati wauya ugare wafona kana kutumira WhatsApp wogara waita booking yako. Ndava every day tiripo pamuzinda wedu pa 745